Election, wakavhotera iwe, wakavhotera iwe, he? Wakarepotera iwe. Unosapota pati ipi? Uri pati ripi iwe? He? Uri pati ipi? Tiudze, uri pati ipi? Vabirira vana, vabirira vana, vabirira, but tinovabata next time, tinovabata next time, but vabirira, timi vabirira, eish, vabirira vana, vabirira, vabirira, birira here iwe. Iwe, 7, aita 10. Tawina. Tawina. Takashanda. Takasenza. Tawina. Tawina. So, president kadava kati ichu waka party party. So, wopu ndono unu waka post post imu mkati imu mumu. Tawina. Tawina. Kuwina ere. Tawina. Tawina. Takasenza. Takawarowa. Takawarowa. Ah, that's a win.